Waivepi naye Progress? Kurara panze nechando ichiwo uri munako. I'm sorry, Cindy. Ndiregererewo, please. Zviko zviri kunetsa. You were scared of what zvekuti ungandirasawo inini? Progress! I know you are in there! Kubva Mumadota, I rise. Now I'm walking in your light. Handina kurega kutenda. Never gave up. Waiva kandisimuza. From the ashes to glory. Progress? Progress? Akaedza kufona zvakare. Kune rimwe divi reguta, Progress akanga achiri akamira pedyo nemusuwo. Munhu aiva arova pamusuwo akanga asati aenda. Mwari ndibatsireiwo. Cindy was very worried in her heart, but at the same time she was happy that she had found a safe place to stay. Progress akazarura musuwo zvishoma nezvishoma, asi akange azere nekutya. Murume akanga akamira akanyarara, asingaratidzi chiso chake. Progress. Hearing his voice, Progress seemed to recognize that person. You! At first, Progress believed this was the man behind the threats. Progress. But as she looked closer, she immediately recognized him. Charles? How did you find me? Progress, you really spent years trying to stay invisible. Why are you here, Charles? I'm here because Nathan is looking for you. The mention of that name instantly brought back old fears. Believe me when I say, he never stopped. It's been 4 years, Charles. I secretly hoped you would let go. I know. I hoped so too. You should have stopped him. I should have come sooner, Yes, you should have. but I'm here now. I will protect you. 4 years, Charles. 4 years of silence. You knew what people were saying about me, Not everything. but you knew enough. I lost friends, I lost opportunities, I lost peace. I never wanted that. But it happened. Nathan saw a picture. What picture? A friend posted you on social media. He recognized you immediately. After all these years? He never forgot. Why is he still doing this? I wish I knew. All I know is he's asking questions again. What kind of questions? Where you live, who you're talking to, what you're doing now.
That's not normal. No, it isn't. You know Nathan. You think he'll come after me? I think you should be careful. That's why I came. I've arranged security. I don't need protection. That's exactly what people say before they need it. I don't want to go back to living in fear. Then don't. Just stay safe. Mangwanani akasvika. Asi mibvunzo yaive mumusoro maSindy yakanga ichiri yakawanda. Today kubasa handiende. Let me prepare breakfast and work from home. Wakarara here usiku iwe, you look tired. Handina progress akandifonera, as call got disconnected. Sindy akatsanangura about the call between her and Progress to Kimberly. Pane chiri kundinetsa panyaya iyi. Ino ndava kutya. Saka pakasvika munhu aideedzera nehasha. Ehe, ndakazvinzwa pafoni. Asi aive nehasha murume iyeye. Izvi hazvina kujeka. Akatamba nevanhu vakaipa chete. Wamboedza kumufonera zvakare here? Kakawanda. Asi foni iri kungorira. Ndinonzwa seunge pane chakaipa chiri kuitika. Dai ndisina kuuya, maybe ndini ndakonzeresa zvakaipa kuna Progress. Please answer. Uripiko naye Progress? Ari kumbofona here Sindy? Akafona nezuro. Ari seiko? Ndofunga atova murungu chaiye Sindy. Ari kuzama. Ndoziva kuti ari strong kupfuura zvaanofunga. Uri kudya zvakanaka here kana kuti watoonda? Mama. Vanobika chirungu ava. Ndiri kudzidzira pashoma. Ndichajaira. Zvinhu zvese unozojaira. Asi uri kufara here Sindy? Ndiri kuzama mama. Ndinovimba zvichanaka. Zvichanaka mwanangu.